Titione rimwe racho hombe riri kuti iro tasauti doko riri kuita mari iyo. Hatikwani here iroro. Tutura iro radizvi. Woziro zongosara nhova mudumbu. Ota ripi? Tutura doko iro rarijeri. Wangu chida ripi yo? Tura hombe tisero tura hombe vanhu vese vanenge vakuriryawo. Vhara kwazvo. Vari azodambuka here isa pamusoro isa pamusoro. Handiyo takadini. Famba. Indane kusasuko timbona kuti chii chatingawana. Kolona wili. Kotabva. Kuma cornflakes ari papi. Kuna machipsi. Chitora wozoti ndatika kuvenga. Tora 2 types dzakasidzika mamwe different. Ina ndoda apa. Antorera apa. Antorera one apa papa ne ndo wazofarira ini. Chimise apa wangotorera apa. Mazuva akuita ndizvo. Hande. Pazvinhu zvese zvatagona keke. Uryewo keke rebirthday belated. Hachibhadhara.